Aiwa, muri yeZimbabwe muzora naZANU-PF yozobatwa plani yayo yavari kuda kuita pamusoro paNelson Chamisa, pamusoro pekunofoma pati kwavari kuda kuita. Notoona kuti mumwe anoshanda kujudiciary kuHigh Court anofumura plani iyi ndobva aipublisha paTwitter. Bude isira kusasa muendera mberi nyaya iyi. Aiwa, nokuti achibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochana mabdesa nokuba pano paZim News Live. Muri yeZimbabwe notoona kuti pane munhu anonzi Shepherd Judah anouya paTwitter handle obva afumura plan yeZANU-PF achiti aiwa, I have received a call from one guy wekujustice office as they are pushing Chabangu to open a case against President Chamisa about the funds that we donated. They want to lock him up what abatwa nemhosva so that they can block him from holding public office. I don't know how true it is, but call yauya now and munhu andikumbira kuti please protect my identity. Somebody in Zimbabwe ndo mashoko abuda ekuti aiwa, plan iyi yange yakavanziwa, plan iyi yalika, nyangwe wavanga usada kuti ilike, asi ndizvo zvirimo mudairo muri yeZimbabwe. Chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi yekuti aiwa vari kuda kuthreatena Chamisa kuti aiwa tida kumutsvakira mhosva kuti agotadza kuwana any public office. Sambotiswa chimbotudzai mafungiro enyu pine mcomment section medu motudza mafungiro enyu. Aiwa, muchisubscribe kuleka pachana notina on the bell icon. Tambochana mabdesa ndokupa pano paZim News Live.